Yo, dude. Shit, akabiba akaruwa aka. Shit. Naiwe. How are you? Yakwere. Ndiyangu ndiyo ndakazopinzira. How's life? Nyazopinda nyatsona akaleda interior kana. Nyatsozimbira sakwati. Sauda sabatika neyo kufoni ndani. Leta mari ka ujashanze malaini yego niti. Washawo. Mungu ndibatawo. Namba dzangu adzambochinja sha. Let me give you the new ones again. 0774 2927 56. Saka nowadays ugara uyu. Ndiripo hangu pa Wesley. Pa Wesley. Ndagonera kutenga rino distributor. Haiwa wakagona. Zinyama. Yako sure. Jangu ya kundotadza kuitenga ni. Ukazongotizika. Tsvaga bag madizi wa andoona banani bag ndani mota hombe man. Anu hapa ruenda wapindozo kupika after 3-4 hours. Ndiri pakopa kabanapo. Unongondifonera pa namba dzangu. Unogona kungoflexa nini zvako kana ndo atazongoti tati. Ausazoregedza kundifonera ka unozondinyarari. Man. Andoregedza. Saka kunokongereza tsvage. Nandayozotenga ma headlamps nemakona lamps mu Space Gallery. Ndoma ndowanzotenga izvi. Bosi wangu ndoma anowanzotenga futi. Hanzi munotengeswa zvinhu zvakanaka quality. Toona kuti manyama ka anopenyerera anolosta long. Waise. Feel free nyatsotarisa kuyeso kaunoda. Inyowani mota iyi. Nyowani. Pumbuka zviita. Iwe. Chii chamuri kuita? Kwava ndirapi apa? Chii. Ndakutuma kare kuti ndinotenga maspace. Kuindiani ko? Kwemimi ndimani. Get out of my car. Get away. Vai. Buda mota mama. Imi mukwane. What did you? Unishiwa? Buda. Baba vani miyevu. Chicha muri kuita? Sedero. Chicha muri kuita? Ndakutuma kare unotenga maspace. Ndipe kuno mari yangu. Promise. Unza mari yangu. Totenga maspace. Hausunzwa? Ndikuona tsika. Ndara yamene zvanongoita but motikari ndeyangu. Wazviona wega. Wadi kuvasungisa kana iri yako. Polisi iri pa off nasi. Space Gallery kunowanikwa mhando yemalights emota akasiyana-siyana, tail lamps, headlights, fog lights, corner lamps and indicators, mirrors, grill, bonnets, nemabumper nezvimwe zvose zvakadaro.